Bobby? Bobby. Okay. Kairosa. Taura nyaya. Zvadaro yakuru kwa Makoni. Mkwasha anaubisa zvakanga ataurwa nedare raMakoni. Sikawabauswa pakusheka. Saka idoni ndasimudza nyaya yekwasha ndikuzvizvo. Iyo utaura iyo chao. Ya, nini zvakaitika ngezvekuti chokwadi ndakaitisana pamwiri nehanzvadzi yavo ine vana vaviri. Asi zvadaro ndakasungiswa ndikaendeswa kudare kwamaparura. Kunasha maparura kutongwa naThomas maparura. Nyaya ichibva yatongwa. Vandapinda wamaparura anofanirwa kubhadhara mombe 3. Ine ndichibva ndati handina mari. Handina mombe, kana iri mari wachaja mari kuti mombe imari yakati. Ndobva ndabvisa mombe dziya kwamaparura. Ndapedza kubvisa mombe dziya takabva tagara. Vanonga iri 1993. Vatagara 1996 ndopa ndakazoona pauya mupurisa akabva kwaMakoni kuno. Vauya kuchinhenga zvikanzi tezvarawo kwaisa nyaya yako paapirwa hana kugutsikana nezvawakadi zvawakaita. Yatongwa kudaro ndakabva ndati makachajwa mombe ngani kwamaparura ndikati mombe 3. Zvikanzikana maparura akadaro ndozviri pamutemo inini ndepandogumirawo. Saka tezvarawo hana kugutsikana ndochabvisa futi mombe 1. Ndikati handina futi chimombe. Ndotsvaga iri mari vandachajwa mari. Ndadzika kumusha kwakazotumwa mupurisa achifambira nyaya dzekwachiro. Vauya nekwangu achitaura kuti ndatumwa nenyaya yako yemari yekwakaeruza. Vandapa mupurisa kana anenge ainzisa unyama here. Vandamupa mari achiuya nayo kundopa kona akaeruza. Ndo mazira andinoita panyaya iyi. Right. Iwe une pakanyorwa here pawakaendesa mombe kwamaparura? Handisina because zvinhu zvacho zvazvekare mapepa acho handisina. Aitoka ndiye aripo maparura? Papa ina enzi Thomas. Ndiye aripo here? Asi Syria. Saka tauri rinoziva sei kuti wakaendesa? Hanzi akaendesa una baba wenyu iyo? Ava vana sekuru wanga vasipo pa. Sati ishe. Wanashe ndio na maparura. Alright. Inini chanduziwa mambo baba wakanitaura nyese. Asvika kwa mambo maparura. Waishe maparura. Akataura zvikanzi uyu mukadzi uyu ndaigura naye embhadhara. Akagumbuka akati munyika mangu hakuna hure. Ndakuwa muromo wako uyu cheka. Hada kubhadhara kwangu aite kubhadhariswa namambo. Aishe. Kuti uyu muromo wako wataura iwoyu. Akabhadhariswa chii? Akabhadhariswa mari yemuromo chekwa kwete kuti aibhadhara mari. Aiwa zvekare papa ndichatondera. Asi akabhadhariswa mari yaitobhadhara kuna Ishe kwazvo kuti muromo wako wataura iwe kuti munyika mangu hamuna. Ndopa mari akabhadhariswa kwete kuti akabhadharisa Pfuma Yangu. Iwe zviri kunzika hapana chawakabhadhara. Iwe uri kuti wakabhadhara. Dai zvichinzi marekodzi ichangamire anochengetwa. Ndaenda kundotarisiwa marekodzi emombe dzandakabhadhara awana sekuru wangu vari kubasa. Wandaenda naye kudare mudzimai wangu naiyo baba tezvara wedu Nyakutungura. Ini ndakanyaka kubhadhara mombe idzodzo kuno kwaMakoni ndikabhadhara futi. Marekodzi aripo muno tokupai time yekuti marekodzi atsvagwe. Kuno kwakauya ukabhadhara futi. Kuno mari yakazoteerwa handichazi kuti mupurisa angarisa unyama here. Akateera kuine nyaya dzekwachiro ndikamupa kuchinhenga. Akandopa futi wakaeruza iwo mari yemombe 1. Ndo wakapuwa here mari. Wakabvisa here wakapuwa here risiti yakabhadhara kuno kumombe yacho? Ndakapiwa asi zvazvekare zvekuti marisiti acho handisina. Saka tokupa time woenda kwamaparura kuti undotsvagirwe information yacho. Kana marekodzi achiwanika zvitori nani anowanika. Nekuti zvinhu zviri kutaurwa izvo ndakabvisa zvese. Hanzvadzi mukadzi wako akashaika? Akashaika. Handinombogara naye pa ndakangoramba naye papa ndinombogara naye. Saka uzobviswa mari nechekwachewa. Inini baba ndikona kuti vakazvisina nyaya nokuti kana wanchiti wakabvisa mombe 3 pamaparura dzange dziri 0 kana kuti dzenenge dzairewa
pamusoro zvakanzi mombe yemwana mukono wedanga nemombe yamai ndikati handinaba mombe ndine mari zvikanzi mari yakati haikazoti yanga iri mari pamombe nhatu idzodzo idzi ndabvisa izvozvo izonyaya yakazoitwa apiri chiunzwa kwashi kwamambo Makoni vandanzira mambo Makoni unobvisa kuti mombe 1 ite zvaro kana kugutsikirana ndabvisa mari futi yemombe 1 yaje akatonga mundu wani ya wabadala kuno kwa Makoni yanga yato kwa Makoni kwa kutisa mali mundu wani asindio leo wakapa zimpulisa akanyenza kulani ameno kwa Makoni hakuna wale bado wakumpulisa kana watoka yana ibada kwa mnabla kwa risiti. Okay, paka achanga mimi ndinofunga gore rato ari kutaura nguva yaari kutaura murunoto mapurisa zveshuwa mapurisa waibuda mudare munomu chero mupurisa 1 ndiri kuyeuka initekere aitombofamba achikorekta vese vana magumura vaifamba vachikorekta saka izvozvo zvaiitika ishe kwedu kwakatomboya wakatora uchitosvika tipewo zvakatombwa kwamambo hakuna iramba vaingopuhwa takura vachiuya wangwena chaivo vaya vaifambawo futi wangwena vachikorektawo futi waingoti angoro akadai aenda saka negore rari kutaura mati gore ripi baba 1996 zvaigoneka zvataurwa nachangamire kuti wakambotarisirwa marekodzi araswi chero kwashe bhuku ravo anenge angori wakatarisirwa zvinogona kupa chimiro chaicho chenyaya iyi kachangamire 1996 pangu sisina disorder iyoyo yakazoitika paiva pazouya nyada pangu sina disorder nyaya yepfuma yaifamba nemurongo wayo izvi zvamutaura izvi tinotorambira nazvo because takanga tomudari kurasika makore chete asi ndakabhadhara ndikarambe nepfuma yavanhu handaibhadhara ndinada paramutsva right ngatiite kudari tikarambe tichienda tokupa woenda kwayo mabhuku ariko aibhadharwa undokumbira kuti unobvisa mari yesechi vanokusechera isusu ese a1996 aripo apa unobvisa mari yesechi vanokusechera pauri wakabhadhara pacho tokupa 2 weeks kuita kuti undoone iwewo uchitsvaga mari vaingamboendesa mombe pasina witness yakanga iripo ndakabvisa mombe yekuno witness yangu yandauya nayo iguru ndakabvisa guru aripo ari muno ndobi waisenza mudare ndanitoripo kumusha tinogara kumwe chete okay newambiwa chakaitika ngechekuti pane kurwisana kwakaitika iwe mhuri imwe chete kumusha kwedu ikoko saka wakaunzana kuno kudare kwamambo Makoni waibva watongwa namambo Makoni saka mambo Makoni akazotuma mupurisa kumusha ikoko kundopedza nyaya yevanhu iwavo vairwisana mashure mekunge watongwa munhu right akasvika mupurisa yainzi Saunyama akati ndauya kundopedza nyaya dzenyu vanhu vachiro idzo muri kuitirana ndatumwa namambo saka ndapedza nyaya dzenyu ndabva ndapedza nyaya yakairuza naSaunyama handizivi kuti Saunyama ndomubata sei kati Saunyama wacho ndiye iye ari pano kureva murumo zvikanzi shanga ndaurira nyaya yako zvikanzi zvakanaka zvikanzi zvinhu zvapo ere zvikanzi zvinhu zvapo kana zvichiita ndokupa izvozvo zvikanzi wondipa mangwana nekuti mupurisa akasvika kwadoka wondipa mangwana ndobva ndatsvisa murume uyu kuseri kwacho mupurisa wamambo akasvika pamba peawa ndokubva apiwa mari neawa kuti iendeswe kumba kweawa ndo zvakaitika izvozvo panyaya yekunoku yekutongwa kwakaitwa namambo kunoku kwamambo kwacho takauya tese kunoku nawiwa wake